Muchingamidza kwatiri pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Tirakuramba tichikutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Ndofunga masvondo apfuurayo takakupai nyaya yemudare raChief Dotito ramadzibaba vakanga vaenda pane imwe mhuri vachida kuvabatsira asi vakazobatwa vaine zvinhu zvavakanga vakachengeta mumatrauzi kana kuti mumagemenzi avakanga vapfeka kuti vanyepe kuti ndiana madzibaba vabata zvinhu pamushapa. Saka tati aiwa nhasi regai tinotsvaga mhuri tinyatsonzwisisa kuti vanhu ava vakasvika sei pamba pavo uye vakazoziva sei kuti zvinhu zvavakanga vainazvo zvakanga zviri zvefeki. Regai nditaure naMukoma Lavhu tinyatsonzwisisa kuti nyaya iyi yakasvika sei munzeve dzavo. Ndanzwa baba muchitaura kuti pakagezeswa vana mushonga ndopa vakatanga ukwenya. Makaona here kuti mushonga wacho wakanga uri wemhando ipi? Wakanga uri wekudira here kana kuti wakanga uri wekumwaya sekuzwa kwaunoita zvichida unenge wakazangana nezvinovava kana kuti chi? Sekuona kwenyu mimi nekuziva kwenyu semunhu anoshandirawo vanhu. Kumasowe kune mishonga yakaita seiyoyo here inoshandiswa zvichida pakuchenesa mhepo sekutaura kwazvaita kuti ndokutotanga kuita sekubvisa mhepo kuri kuitwa mumusha. Tichitaura chokwadi chisingaputse kana kuti chisinga chemanyepo kumasowa hakuna mushonga dombo nemvura. Asi zvakandinetsa ndoti ndakaona mushonga ungokakuyiwa kunge powder uchiswa mumvura nezvimafuta zvinge like oil so zvakati mvura yakabva yaita kuti black. Inini ndopa ndakanyuma, ini ndakaramba kugeza. Unoziva zvinoita ava vanhu kadzi vanoda kumhanya vachiti tawana rubatsiro vanonoka kuridha. Ini ndopa ndakaridha ndakati aiwa ini handisi kugeza. Asi chikazondinetsa mwana anga akabatwa mucheche achigezeswa maoko achimwaiwa mwaiwa, mwana akatanga kuchema kuita mapundu. Ivo vakadzi vacho futi vakatanga kunzwa kuvaviwa ndo vatanga kuita mapundu futi. Ndopa ndikaziva ndikati kai yatova nyaya futi kuvakadzi. Vabereki vava havapo pano. Inini ndini ndashedza munhu andaundi basi mangwana zvinogona kuwana zvinogona kuzoitika pavana. Ndasiya vanhu ava kana pavakadzi vangu ava ndasiya vanhu avaenda. Ndichabvunziwa kuti koiwewe pakaitika zvinhu izvi nyaya ukamboudza wani? Sei usina kuendesa nyaya yekumatarezi mhosva iwe wakaona kuti wanga usiri muteuro mushonga uyu? Ndoba ndikati no, nyaya haigoni. Nakomana titore bhuku tinyorerane pasi. Ivo vatobudisa bhuku ravo ravaifamba vachinyorera vanhu naro. Wavaitonyorera futi vanhu pone kwavaitofamba vachisainisa. Apa waisainisa kuti pavanenge vagona kuwina vanhu vavachivatsotsa vaiva vanenge vakunyorera pasi kuti tasainana tawirirana kuti tipe mari yakati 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 yakati. Mari yatawirirana muchaji wakati kana iri mombe vachinyozisainai vachisaina. Tione bhuku reva ndarivhura ndatoona rine vanhu hobho vakasainwa mupo. Ndobva tataura kuti ngatinyorerane pasi ndatora edu bhuku ini mbavatotipa bhuku ravo mbatatanga kuita sei ndora ndakabudisa pamberi vachangamiriri ndobva tanga kutosainisa vanhu vachinyora vachinyoresa. Inini ndobva ndazonyoresawo zvangu zvandakanyora ndikati right akomana mukatadza kuita zvinhu izvo ndatovaona kudhara kuti vanhu matsotsa. Mukatadza kuita zvamuri kuita izvo mukuenda kujeri apa vanga vasati vasechwa kana kuti muri kuita sei. Vanhu vati aiwa isi hatiite izvozvo hatitadze ndati o ndobva vatonyora apa tanyorerana pasi tasainirana tapedza vachichengeta chipepa ndobva tatogara ndobva vatanga kuendera mberi basa ravo. Uyu yanga iri mushonga yanga isiri muteuro yanga isiri muteuro nyeba nekuti foni yake tazoibata tichizoivhura aripo yakanga ine mameseji yekuratidza kuti vanotoita tsika yekutofonerana vachisenderana mameseji kuti munhu ari kuuyawo uyu muprofite zvakati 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 ita so ita so ita so ita so madhiriyani avo iye anga asingadhirite mameseji. vanenge vachifonerana mwari kwake mwari kwake havagari pamwe chete vanhu ava. Ndo zvavanoita vanhu ivavo ndovatazvibata. Saka uyu painge akumhanya mhanya kumapurisa kumataredzi mhosva achida foni aida kuuraya chii evidence ipi iyoyo handimazviona.
but paitsanangura kai aita anzi aiwa ndinotodanwa nemweya akatotaurawo matangiro akaita mission yake kuti akapinda sei kuzotanga batsira vanhu kunyeba lokuti mavideo efoni yangu ndayasiya kumba foni yangu iri kuti ifei pane pairi kunetsa tichimutora mavideo tichimubvunza kuti iwewe zvawangori munzi womweya uri muprofita wangu yakuita chitsotsi sei wanga une mweya wakatadza neye kuprofita kuti tikaenda kunobatwa ende mweya wako sei usiri kukutsura zvinhu zvauri kuita sei zvauri kuita izvi mweya waMwari unotenderera here kuti enda unobira vanhu mavideo aya taimutora tichimubvunza saka yaipindura kuti kudi iye aita kuti haiwa hazvisi tikati sei waita zvinhu izvi une mweya here kana kuti ndiwe uri kuzvifunga iwe wazvifunga kuti ndazvifunga ko izvi zvinhu zvakarukwana ndini tikati rusadaro shamwari wapinda mhosva ende waita mhosva ini ndinodambudziko kode wanga watakura 250 ini ndabwaira watakura 250 ndaenda waenda ndanga ndichizoita sei ini dambudziko hapana chiri kuita sei riri kupera ini dambudziko rangu bandamudza dambudziko rangu ndiriri tasa shamwari uri kuona iyi pfuti yekuvezwa izvi zvinhu izvi ndezvacomrade kana vachinge vakuactisa izvi nditi ndodambudziko ranga ndakushedzera shamwari kuti kana uchikwanisa kubvisa panaka kuti unokwanisa kubvisa here zvinhu nezvinetswa unokubvisa comrade vaende zvavo pasaidi ini ndisare ndiri ini sezvazviri ndo nyaya yandandichida saka uchakwanisa here neutsotsi hwako wosaka chidhori ichi ndochaida unzi imimi ndimi mune mushonga chainzi iya pakauya akaona musha kukura aiti baba vepano vanova baba vangu inini sekuru baba vangu inini ndo vakasiya mushonga pamba apa apa haana kuona kuti musha uyu kukura nekuti munhu ari vakadzi vangani vatatu akangoona kuti zera iri ringaite musha ukadai ndokubva angojaja akati pana sekuru vakafa vanga vari pano vakasiya mushonga ndio pakuti mapepa ya comrade atadze kuita sei kufamba but comrade akananganisa comrade akazvitaura nekuti ini ndakamuudza kuti ndo dambudziko randinaro ndichimufonera ndobva apinda nepapi pacomrade papo haana chake chaicho chandakati ichi achitora kumweya ichi ndagutsikana nacho ende kana achibvunza nzira vakatoudzwa nevanhu kuti pauri kuenda apa munhu ari kusvikirwa dambudziko rake ndokusvikirwa nacomrade achiuya kubva nekuti akasvikira pachikoro achibvunza kuti akaenda pakati munhu wakutaura uiko anosvikirwa nacomrade pamba pake ndipo pauri kuenda ndo pandiri kuenda saka nyaya yacomrade akagara aiziva kutoro achibva muvhireji asati asvika kumba saka muchibata bhuku muchivhura muna kuona here vamwe munharaunda menyu mumastafu vakatoripo vanga vatovharoedverudare vakatouya vakazotouya vakati koingava ni chinhu ichi chamabata ichi ndo chamakabata kumba kwedu wani pikicha ichi vachitasawo mafoto mavakachitora kona just the same chinhu chichi makatotitorera mbudzi kai ndipo vakapepuka vanhu kuti makatora mbudzi 5 mukatora $80 kuti tikaenda kunopetera mhepo $20 yejira makaenda nazvo mukomana waye akatoendawo kumhang'ara kudare kwamambo akati ndaona purufu yandaona apa chinhu chakabviswa pamba pedu chinova ndicho chinhu chipi ichi why ndakutopuruvawo ende dambudziko rangu rekurohwa nezvichiri pamba pedu harina kupera vanhu varongorohwa varongorohwa nezvichiri sei ndafarira pekuti imimi muri mumwe wevanzi vemweya tiri kuona kuti vanhu vakawanda iko zvino hapasisina vanhu pavari kuti ukaendako uku zvinogona kufambira zvakanaka ukaendako kumasoo zvinogona kufambira zvakanaka vanhu vari kungochema nemachechi ese ende kunyanya vari kuchema nemi vanzi vemweya ndikutokuisa ipapa bhozi muri mumwe wevanzi vemweya chii chiri kuitika takatarisana nenhau dzekumakereke idzi imimi vanzi vemweya chiri kuita kuti muzosvike pakuvhara vanhu chii chambonyatsochinja
pane zvataiziva kare zvokuti munhu anotozoti dambudziko randinaro iri rege ndiende hangu kumapostori ndokwandoita se ndokwandonobatsirwa. Nyaya iri kuitika kuitaura chokwadi kuitaura chokwadi chaicho kumhuri yeZimbabwe chokwadi chaicho chakanaka. Kare vanhu vachinamata muprofita aichengetwa nemapostori. Mukunzwa? Muprofita aichengetwa nei? Nemapostori. Anosvika pano aiwa ngatimbonobatsirai madzibaba kwavo aiwa madzibaba thanks ndatenda madzibaba zvakati handiti. In our days nokuoma kuri kuita upenyu hakusina munhu achazvigona zvibi izvozvo handiti. Munhu anototanga ari ndima dzomweya chaidzo. Nyaya inozoitika ndeyekuti agara pamba vanhu vanenge vakazara vachingoya vachibatsirwa. Aende kumunda aende kupi mhuri inosvika pakuti amai ndiri kudawo sauti unoitora kupi. Saka nyaya ipo ndeyekuti vanhu vanodzoka vozorasika vakuchirasa izwi nenyaya yekubhadharisa vanhu ndopazvinotangira handiti. Abhadharisa vanhu izwi raakutotsutsumwa. Izwi harina kuya neizvozvo mweya hauna kuya nezvipi neizvozvo rakutotanga kutotsutsumwa rakutotanga kutotsutsumwa. Iwewe nekuchiona kana kuti mumwe muprofiti nekuchiona tsvimbo ine mumwe munhu inoita mumwe munhu yanenge achitendwa nayo iri tsvimbo yake akuchiteera kutevedzera zvinhu zviri kuitika papi pane mumwe zvisiri zvani zvake akuita zvokugadzira zvisiri zvake. Ndo dambudziko riri kuzopa vanhu kuti vange vakuita zvinhu zvipi izvi. Asi tingati here vanhu vakawanda chiprofita tikunoti chawandisa mazuva ano. Tingati here Mwari ari kuramba achingoropafadza vaprofiti kana kuti zvimwe zvacho zvazvokutorera torera kufamba famba kunotora tora. Ndofunga masvondo apfuura aitanga tina sekuru story vachitaura kuti munoziva here kuti vanhu vari kuya pano vemachechi vakawanda kudarika vanhu vari kunopinda machechi acho. Very good. Maita zvakanaka. Mweya mutsvene uriko maprofiti mashoma mazinzwa asi utsotsi kana umbavha ndo hwawanda. Mumwe anongopfekawo gemenzi sezvakaita vakomana avo. Takuvabvunza kuti izwi rinotaura pauneo ngirozi inotaura pauri ndeyei ndeipi ine tsvimbo ipi. Inini ndoita zvemvura saka ndangozopindawo gepirisiri rangu. Ko wapindirei? Takuvabvunza wapindirei kugepirisiri rako ko izvi wazviitirei? Aiwa ndakazomboita nani chichi tikataiwa kakwete. Uni mweya here? Mweya ndinawo. Ngiroziva kushanda naye inonzi ani? Haizivi. Inopfeka zverudzi. Ko izvi zvipfeko zvawakapfeka zvinorevei? Hapana chaanoziva. Handimazvona. Toti here muprofiti iyeyo kana muchizviona imi? Hakuna asi. Zvichida akapotsa nekumutyisidzira kwamama kuti haana kutyisidzirwa akapiwa dare mushe achitopiwa nguva achitoita zvese zvaiita zvese achitoita. Muona panorwa audio yese tsananguro ichipera munhu aakuda kuti ndaakuda kubvisa zvinhu zvandaakuda kuchibata uchisechwa wapiwa kanguva wapiwa nguva yakakura kai. Zvese zvakuprofita apa takana chinhu 1 chinobatika kana chinangwa chawadaidzirwa dare rawashedzerwa pamusha chaicho hapana. Toti uri muprofita here? Toti uri muprofiti? Hapana chiprofita. Ari kutotsvagawo kurarama nekubira vanhu. Asi zvekutoendawo kunotsvaga zvitoriko kuti munhu anogona kutonobikirwa zvake kuti aite muprofita otoona sekuona chaiko. Right. Iwayo anonzi Magora ariko anonzi chi Magora ariko anonzi Magora anotoenda vamwe vanotoenda kunobikwa. Ichiti shuwa nobvuma kutoti nadzo nemo
ava vatora vaitorasika mumwana uyacho atinoti nemo tsananguro dzake hapano iri gora kana watemerwa kuti ufembere hapano chipedza dambudziko iri hapana. Ndosaka makuona vanhu mazuva ano vakuti akandipedzera dambudziko ndiye uyu, asi unoona munhu anogona kupembera ozowana munhu 1 amupedzera dambudziko kureva kuti kwese uku kwese kwangaifamba hakuna chiriko. Ndosaka ndabudisa shona yekuti maprofiti mashoma vazhinji vacho yamatsotsi vanobva vatika chimanje ma1on1 vakutorawo zvekumacheche magitari kaizvi zvema1on1 handi kunobhadhariswa here kuti uone papa saka vakungotiwo madzibaba vakutoitawo 1on1 mweya mutsvene wakambouya nemagitari kunoridzwa kamagitari kuti vanhu vambozunza madhimo mweya mutsvene fire by fire hakuna kuti nezvakadaro kudenga hakuna zvakadaro kudenga hakuna zvakadaro kudenga kana muchinza nhakuti akutaura nyaya yemweya mutsvene waMwari chaiwo hakuna nyaya yakadaro yemagitari zvekuti 1on1 wobva wanzi ndipe mari yakati kwaona pandangoita ndarama chete ipapo pakutorasika hapana izwi but mama topinda ka akuti ngaite sei nenyaya yekuti tatoshayiwa kuti toita sei nekuti taakuda kubatsirwa nekuti hapasina paunogona kuenda vamwe vacho vachiti mahara anogona kukubatsira ngokuti soro mudambudziko raita sei rapera isisi hatisatsvaga zvekuti toda kubhadharisa kuti soro mudambudziko raita sei rapera ndozvataingoda cheteso. Kana dai vainyeba vaiita zvimwe zvii zvisina basa inini rangu dambudziko randaya ndiri kuda rapera zvanga zvisina basa. Takatarisa vana madzibaba ava nadzo zvamataura kuti zvinhu zvavakanga vainazvo vakanga vaine zvinhu zvaisanyatsonzwisisika kuti ndana madzibaba chaivo here toziva kuti kungotsvuku ndana madzibaba zvakare asi vanoshandisa mapakati vanoshandisa tsoro vanoshandisa reza zvinhu zvekuti ukaenda kungochena zvimwe zvacho unogona kusazviwana. Vana madzibaba vakanga vari venguo dzipi? Vaiti nguo tsvuku zvichida zvidhori izvi hazvifambidzani here ikoko? Tinorasa izwi rakatanga nebasa renguo tsvuku tinenge tichirisvibisa nekunyeba manzwa tinenge tichisvibisa nekuita sei nekunyeba iya musikanzwa hakuna izvozvo kunguo tsvuku zvidhori izvo varikuita musikanzwa hakuna zvakadaro. Saka mishonga yavaishandisa vachingowandawo nenguo tsvuku kuti zvichida sechitendero chinoshandisa zvinhu zvakasiyana siyana. Vana vevekuti havaende kumusangano vachisvika pano mutemo unenge uchigadzikwa uchitaurwa vanongobatirawo vari kuno kusango kunoko vakungoitawo zvipi izvozvo hakuna nyaya yakadaro hakuna nyaya yakadaro hakuna hakuna zvekutanzi zvemushonga izvo Takatarisa madzibaba lafu ndo zita ramushandisa ucheche ndo zita rangu chaicho. Madzibaba lafu vakatanga sei kuzoziva kuti inini ndinogona ndiri munhu akatumwa naMwari kana kuti ndinogona kupinda mune zvemasowe izvi ndikatonzi madzibaba nasoro ndichitobatsira vanhu zvakatanga sei calling yenyu yakanyatsomira sei? Inini ndakanga ndichinamata evangelical ndichinamata evangelical pachikoro pachitatu izvi zvemweya handina pandakamboti ndiri kuenda kugomo rekuti ndinotsanyira mweya kana kuti ndiri kuenda kunoshandirwa kuti mweya uuye aiwa ndakatongogarawo zvangu pamba pomumu ndobva ndarara kunguri zvangu ndinobatwa nehope wakangorarasa ndobva ndakarota inini shizha hombe raibva kumabvazuva kuti chikutange seri kubuda sezuva richikwira kudai so inini ndichitange ndiri kuenda mudenga pandikaenda kunosangana imimi neshizha riye kurota kuhope kako ndiri kubva pasi pakalaiti rinodaidza kuti chiedza chakati mbu ndakudonha pasi ndikabva ndagamwa nemunhu murume mukuru anga ane ndebvu dzanga dzine dzadzikakura kudai so dzadzine anga akabata tsvimbo inonzi neokati ipapo ndobva ndakabva ndati right ndikubva ndanzwa panguva iyoyo ndichifuridzwa kuhope kako ndobva ndafuta kweko ndobva ndafuridzwa kechipiri ndobva ndazara kechitatu ndobva ndaputika ndobva
ndapepuka kuhope ndichichema nendimi nengoni. Makura zvakadipa. Inini ipapo ndanga ndiri grade 7. Ndokubva ndabva ipapo ndakatanga kushushikana kuti zvii zviri kumboita nekuti handina zvandaiziva. Mamuka ipapa. Zvii zvinoitika pandiri. Ndobva ndatanga kutofamba nevabereki. Ndopakazonzi aiwa musaningine zvenyu, mweya waMwari, mweya mutsvene. Inini ndakataramba kubhirivha panguva. Nekuda kwezvimwe zviitiko zvomumwe munhu akarwara muvhireji. Akatodudza kuti ya munhu yanga atofa, atopetwa, atoiswa kuchikuwa. Ndopatikabva ndanzwa inini ndobva ndabatwa nengoni. Dzichinditi enda pamba ipapo unosvika zvakati. Ndakasvika vanhu vatozara vatogara panze vachitopedza vachima vakuita urongwa. Munhu atopetwa. Ari mumba kuti vangaziise sei vanhu kuti kuno kwafiwa. Vamwe vazhinji vezvivheji vanga vaita sei vaungana. Vanonzi pakubhuka pakupfekedza. Ndikubva ndasvika inini ndikubva ndangosvika ndobva ndapinda mumba muya. Ngoni dzichindimanikidza kuita zvizvi. Vanhu vakambotaura kuti uya anopengeriwa. Chiko charikuita muchitunha kana kuti ishaveri rakubata kupinda papi. Ipapo vanhu zvakavanetsa. Makapinda sei? Vakatarisa. Makapinda sei? Ndikangopinda mumba imomo. Mamune chitunha imomo. Ndokubva ndangosvika ndokubva ndangoita nemba michinjiko wandakaitiswa zvandaitiswa nemweya ndichiitiswa so. Munhu akatanga kupfunyuka mujira. Zvandiri kutaura live. Munhu yari kutofamba kutaura kwandiri kutaura kuno. Madzovela ngatidzokere pa. Makangopinda mbani. Munhu atopetwa anza afa. Pamangosvika umaita muchinjiko. Ndaita muchinjiko kudai. Ndokubva ndapedza ndati zvandakatoita ipapo munhu yakatanga kupidiguka kuhwa. Andi munozana munhu anororwa nejira so. Afukidzwa. Vatanga kupidiguka kurasa chi machira aya. Ava muri mega matuma chine chitunha. Vanhu vamira pamusiwo vakantarisa kuti chii chiri kumboita munhu upi. Ushu. Ndokubva ndasvika ndobva ndati ndobva ndaita zvandakaita. Makaita sei? Mweya. Makaita sei? Handiti. Unotsarira kuti unongoita muchinjiko ita so. Ita so uchita muchinjiko ita zvakati tora mvura iyi mwa munhu uchida so. Ndopa ndakatanga kuona munhu kuti fakanyu kutanga kutama munhu kutanga kugwina magumbezi yaye. Machira. Vanhu vari panze manje vachizara manje pamusiwo kuti munhu uyu asaka munhu haana kufa. Amutswa grade 7. Ndo zvandakaita. Ndokubva ndabuda naye mumba imo motobvisa machira ndini dikitara dini munhu uyu. Ndobva ndabata ndobva ndabuda naye ndobva ndaenda panze ndamupfugamisa panze paruvanzi. Vanhu vatozara. Zvandiri kutaura zvinozvi. Vatozara vanhu vari papo. Ndobva ndamiitisa zvandakamiitisa zvese vandapedza inini ndobva ndadzokera kumba kwangu. Vanhu vai vakatera kumashure. Kumba kwangu nemwana upi? Nemunhu uyu. Amai vanga vatova nevana vaviri. Ndo vakanga vafa? Exactly. Ani mukunzwa? Amai vanga vatova nevana vangani? Vaviri. Ndokubva ndadzoka kumba. Ndatodzokera kumba. Ndokubva vauya munhu uyu. Vatera. Vanhu vakatera vakawanda kudai. Chii chamambonyatsokuita? Vanhu ndobva vakatanga kubhilivha kuti saka munhu uyu mweya waandakaichema nayo mweya mutsvene waMwari shuwa une simba. Ndopakatanga vanhu kuti piti vachitera vachibatsirwa neni. Ipapo dambudziko riya rakumbokwendisa mapostori kumasowe riya rakanga ratotangira rakasati. Rakanga risati. Okay. Abo boss mamuri grade 7. Saka vabereki vakazvitambira sei apa? Vabereki vanhu vauya vakadai vaida kunzoti zvafamba sei. Exactly. Vabereki vakazobva kumba vachiuya kwanga ndiri. Ndobva vazviona zveiitika. Ndobva vapedza ndobva vatambira vakangoti ko ndozviye zvatakaudzwa kai mwana wepa akarohwa nemweya kuti mweya wani waMwari. Ndozvitambira. Nanhasi vabereki vangu vachiteera kuchechi kwandinonamata vanototera vanotonamata neni. Vanhu vaya vasvika vateera mwana kuti vanonyatsonzwisa kuti chii chaitika. Mashoko akatanga kutaura nemi vachikuonai even chitunha chakanga chafa ichi chateera ka. Mashoko akatanga kutaura nemi ndekuti kudii? Vakati sisu zvatinetsa nekufa kwaita chi munhu arohwa nezvivanda
Okay. kwanga akanoroorwa kudande. Arambana nomurume wanga akatanga kuroorwa akadzokera nomurume wake wechipiri. Murume uyo ndiye atumira zvivando pakutoroorwa kwaakatoita zvakatostaura iye asati aita sei afa. Saka zvafamba sei isisu tiri vanhu venyama hatina zvakuziva. Ndikangoti ininiwo ndinotumwa nomweya nandigoni kutungamirira mweya kumberi. Zvandanzi nditoita izvi ndo zvandangoitawo izvo zvatoita sei zvatokwana. Zvikanzi dana ngoni ndikati inini zvokudana ngoni nhandirizive ndozvati mweya unouya chi wega. Panguva iyoyo ndo pandakatanga kunzwa kunzeyo kwakutanga kutaura. Kutenda nevanhu padare waudze zvizere ndobva ndatsanangura zvizere. Izwi richindituma ndatsanangura zvizere kwavari vati zvechokwadi. Ndobva vaitiwa munamato vakaita 3 days vakagara pachitsidzo ipapo. Vachibva ipapo ndobva vazodzokera kumusha kwavo. Nanhasi mupenyu munhu ari kufamba. Akanga ambopetwa. Ari kufamba kutaura kuno kumunza apa achitaura anopupura nawo yandiri kutaura pano. Kuchechi kwenyu kwechirungu kwamaenda nemasutu vakazvigamuchira sei? Vekuchechi vakatanga kuteera vabereki vachiti marasika. Dzokai kuchechi. Mweya yakaipa madhimoni. Mweya yakashata dzokerai kuchechi hakuna chiprofita chipostori. Mukuru wechechi ye aidaro. Ainzi Chitsato, Peter Chitsato. Akazoita futi dambudziko. Rokurohwa futi nezvinhu. Akazouya kuevhanjeriko kuye. Akazouya futi kumba kwangu. Kune madhimoni kuye kwavaiseka kuye. Kwainzi kune madhimoni kuye. Ndokubva ndamubatsira akararamirapo. Akadzidzoka futi kumba kwake. Uyo anga asati afa akyo. Anga angorohwa chete. Anga asati. Akararamirako. Vamuka mufundisi. Kana muchiri kurangarira. Izvozvi nhasi uno mudzimai wake. Nhasi uno andiri kutaura mudzimai wake. Atobva pamba. Kuzobatsira. Nhasi akarohwa futi. Nhasi kutaura kwandiri kutoita kuno hakuzi kureka. Musha wandiri kutaura panapo uyo musha une pane mango uyu kuratidza green history uyu. Iwo uyo. Izvozvi kutaura kwandiri kutaura pano. Saka atopora kutoenda zvake kutaura kwandiri kutaura kuno kwanga sisagoni kumuka kana kufamba kana kutodii. Izvozvi kutaura kwandiri kutaura kuno. Vachitorerwa munamato vachida ise nhasi uno vafamba vega kuuya kunosvika kumba vachibatsirwa vachidzokera. Kana mukavasvikira zvokuvabvunza kuti munivhini here sendi kana kuti kana chimwe chinhu kana mari yamakanzi ndibhadharise kana kuti ndichajei. Handiite izvozvo. Ndinochavatenda ndo chandinopa ndechandotambira. Ndinoziva kuti chinhu chokutorera munhu achitsutsumwa achibatirire ndachina zvachinokupa. Asi chinhu chinopiwa munhu nemurudo chinovaka. Ndizvo ndakadzidza nemuupenyu. Saka mufundisi wakazoti kudii? Wabva kubatsirwa kuya kwawaimboshoora kuya. Mufundisi chechi iyoyo yakatoparara. Kutaura kuno hakuchisina chechi. Hakuchisina mhuri dzake dzakuchechi nguo tsvuku iyoyo. Mumachechi nguo chena hakuchisina. Saka havachatopfeke masutu aya? Havachapfeki. Takatarisa ipapo mukoma Lavu. Chii chamunorangarira chamakamboita zvakare munharaunda zvichida nemakore waya makanga muchinawo kubva kuma grade 7 kuti kubva pa grade 7 ndopamundanzwa pamakamutsa munhu kuzoenda kuzosvika makura patiri nhasi. Pane zvimwe here zviitiko zvamuchiri kurangarira kuti paya ndakamutsa hangu munhu uya but pane zvimwe zvandakazoita zvakare mukati mekufamba kwandaita nechitendero? Zvakawandisa mukurarama. Ndikazvitaura zvinogona dei kuri kunzi maisvika maita kusvika apa zuva rechechi ranhasi vanhu vakaungana vachikuudzai nhoroondo yemabasa andinoita. Rimwe regore chinhu chikuru
chimwe chingakuti chamungazive ndechekuti takambobva muno rimwe gore tichienda mudande taienda kuchechi taenda mudande kuchechi takasvika isisu kune dare ranga ririko dambudziko ranga ririmo mudande mudande maiti mvura ichitanga kunaya dzimba dzairohwa nemhepo zvikoro zvichiwarurwa marata achipwanyikira pasi muchingogara mune gwenga renzara remvura ndakaenda ipapo ndakasvika pamusha waChangamire Chiswiti ndakasvika Changamire ndasvika ndine dare rangu ndatumwa neizwi raMwari kuti ndiite mukati menzvimbo iyi ino. Changamire havana kuoma semunhu akasununguka. Aiwa makasununguka itai. Ndikati ndidaidzirewo vakuru vomunzvimbo nevechikuru. Shwa izwi rakandituma ndakaita mutambo wemvura musi waTuse kutemba mudande kuno kumbofoka naye mvura Tuse kutemba. Ndakasvika ndakati ndinokumbira kuenda pasowe rakatambanuka. Ndikuva taenda. Takasvikawo pane rimwe sowe ranga riri papo. Vesangana vanhu vamwe vanenge maprofiti ayaya. Chokwadi havachidi. Vatata titsvagirewo pakasunungu. Kanzayo chiende zvenya apa pakadai. Ndikubva ndaita zvandakaita munamato yemvura. Ndikati nini ndine nhau yandiri kunzwa ikutaurwa kumadzitateguru yenyika ipi inoi munomu nzvimbo mana Chigangu mune nzvimbo yamunoti kunini kumhondo kana kuti nzvimbo yesango rinoyera asi ndine nhau iri kumashure iri kutaurwa nemweya kuti sei dutu riri kuita izvi ihasha yei chii chinodaro. Ndikuva ndatsanangura nhoroondo yangu ndakati munomu mune vanhu vaiurayiwa makare kare pasi chikare vaiti vakaita mhosva kana vakatora vakadzi vevanhu vaipiswa maitora veuraya vane vakirwa akatsatsariso kunge kai kaniswa mapureti osungwa weswa ipapo wopiswa tora dota rero endeswa pamuyu. Saka vakasanganisa marudzi asingafanira nga achiita sei isingasanganiswe. Ndakaenda ndikataura kuti nhau iyi toda kusunga mhepo ipi iyoyo. Asi kana ndasunga mhepo iyi chamuchaona ndechekuti dzimba idzi nezvikoro zvichatadza kuwarurwa kuti mugutsikane kuti shuwa zvinhu zvaita basa raita sei raitwa naMwari wenyu. Mhepo iyi chandichaita chimwe chacho ndechekuti ndichipedza 9 o'clock mvura iri kufanira kunaya papfumbamwe zvoreva kuti basa raita sei razadziswa. Ndakazviita zvinhu zvandiri kutaura pano ndakazviita panzvimbo yandakazviita pandova nesowe riripo izvozvi riri kutungamirwa naBrad. Isowe renyu futi isowe rakuteerawo isisu kuteera inini izvozvo zvandiri kuita zvinhu ndakatozviita. Mvura ndakatora dare pfugama apa sumudzai michinjiko yamakasumudza tarisai kudenga ndikatatu apostori nguva yaya yakatsanangurwa neizwi raMwari yakwana mvura iite sei ituruke. Nguva yakapedza kunamata vakasumudza michinjiko mvura ikanaya kunaya zvekudzima moto zambara ranga ripo vana vacheche kusvika pakuchema. Apostori vakafara vakapembera ndikati basa ndatumwa neizwi ndaita ndaenda ndasadzikidza ndapedza. Asi muno mune zvicherwa zvirimo. Changamire nhau yandiri kutaura yandiri kukusiyirai ndeyekuti mune nhau iri kuda kuchenuswa kana kuchenura nyika yenyu. Tsvagai mombe chena mbudzi chena zvinhu izvi mozviisa kumarudzi yenyu kumidzimu yani yekwenyu ikusunungurirei mamaini enyu ari munhu wekuti mukaona pakaonekwa goridhe ratsakatika pakada kuti pavhurwe maini apa yamira pakadai padai zvinhu zvitadza kufamba mugomo renyu rine zvirimo. Kana maita zvinhu izvi kana maakuzondida munozonditsvagawo. Ndasiya ndamisikidza gate rangu iri asi ndiri kuti ende murichera pasi pemuti gate rine rutaura kuti gata remazwi
rinoreva tsananguro dzenzvimbo iyoyo. Kana mazuva ana muprofita achauya kunokurukura nhau iyi, okazoprofita pane nhau yegateri, ndichakuti makurukota ifamba enani naye. Vakabva vagara nanhasi vakamirira, vakamira zvimwe zvezviitiko zvandinoita. Kana mudunhu vanondiziva kuti kana zvaoma ndakwira padare rekuti ndamira parushanga rwemvura, vanozviziva. Kana kungobvunza ani nani chero anodarika vanokudza kuti ibasa. Kana ndataura vana vadiki vaguma kubereka, toenda kurushanga, nzvimbo yatinokumirira mvura. Handibve ipapo ende hazviite kubva ipo pasina mvura. Kunyange iri nguvai mvura inonaya. Ndinotaura ndichidaro semubvunzo wamandibvunza. Zvakawandisa zvandinoita. Manje hazvina kukanganisa here dzidzo yenyu pamakatanga kuita minana yesei muchitungamirwa nemweya mutsvene? Ndochinhu chikuru chakatotanga kundikanganisa paupenyu. Izwi raMwari nechikoro hazvienderani, hazviwirirani. Nemhaka izvi rinotaura kuti ini ndinorima umambo kumusoro kudenga, pfupo iriko kumusoro kudenga. Handirime, ndichararama seshiri. Ndozvinotaura izwi raMwari. Kuti handizive mangwana kwandiri kudya nekwandiri kurarama. Zvakandita kuendera mberi nechikoro. Kana kuti ndiite kosi, kana kuti ndiende pabasa randogona kuti pano ndapinda pabasa pano zvatova nowesi nakomrade wanditori naye, zvatova nowesi. Saka komrade wasati vauya, tozoti komrade wakazoya manje manje. Makagogumira grade 7 pakatangira kubuda mweya here kana kuti makazomboshingirira? Zvakaitika mweya paukanotanga, pane pakamboti nya zvishoma shoma. Makanga ndakungetanga munhu ari kurota uye kuratidzwa kuita sei, asi kuchikoro ndichiita sei? Ndichienda. Ndaitoenda kuchikoro. Makanga masosvika form ana? Form 5. Okay. Ndakaenda vaiticha Wanda secondary school. Kubva F to form 1 up to form 4 ndakaitira paTsenguru secondary. Grade 1 up to grade 7 ndakaitira paChitsatu primary. Saka kubva ipapa munozomboenda futi kuchikoro? Chii chaitika mukaenda kuchikoro? Handina izvozvi zvinoti ndaenda kuchikoro ndichitonyora ndichigona. Handiti zvikanga zviri padhuze, izwi raMwari riri padhuze, handigoni kana kunyora zita rangu. Mune muchinzwei? Handitogoni konfusika, ndogona kutonyora zvinhu zvisizvo apapa, kana kutotanga pfungwa dzangu pane zvazvinongotanga kutodisturbeka sezvazviri. Asi ndikatongoti ndangogara, ndipei English apa ndokuverengerai, ndipei Shona apa zvese ndinokuroverai, ndibvunzei Mupanda kubva kuMavambo kusvika kwokupedzisira, ndibvunzei kana kuti history, African history kubva kumaKoikoi kumaSeni kusvika kwokupedzisira, nana Mutapa kunana Rozvi naNguni state. Asi kana zvine zvauya zvese zvandikutaura izvi handizvigone handizvizive. Kana basa raMwari richinge rabata handizvikwanise, ine handitozvizive kana ukandibvunza. Asi kana ndiri panapa ukandibvunza kuhope, what is history, kandi what is English? English is international language. Handizvikwanise panguva yacho iyo, kana zvichinge zvaita sei zvabata zvizi raMwari handizvikwanise. Pane mumwe mubvunzo watogara tichibvunzwa wandisingakwanise kupindura inini. Vanhu vanenge vachibvunza because ine handisi mumweya kandiona hangu nezvemweya. Vanobva vandibvunza kuti chii, vanobva vativo hanzi nhau dzine chekuita nezvemadziva, vatingati manjuzu nana madzibaba, hanzi zvinofambidzana nemhaka yekuti hanzi kana uchipinda pasowe unonzi peta trousi. Vemumvura vanobva vati haukwanise kupinda mumvura wakadzikisa trousi, unopeta futi trousi, akanzi zvineka kudyidzana. Imimi semunhu akatanga kurondwa nemweya achiri mudiki, ndimunogona kunzwisisa kana mukatibatsira kupindura mubvunzo wekuti pane lingi here pazvinhu zviviri izvi? Izvi nhau dzamakutaura ndo nhau dzandinotaura kuti kana sadza rakanzi rakauya apa nenyama dzinengei ndinosiya.
ndidzo nhau dzandinodadzo kuti kana ukandibvunza mubvunzo upi neupi nekuti chinotaura izwi rababa chinotaura chipiyaniso chababa chekumabvezuva chakauya neizwi raMwari muno muAfrica hakuna shave rinombofa rakapindirana nechipiyaniso chedenga nekuti izwi racho richiuya makanga mune masvikiro handimi kunzwa asi izwi rakauya rakadzima izvi rakati chisiyai mitambo yamuri kutamba kuZimba tiende tinotamba mitambo iyi kurenje zvichitaura kuti izwi rababa rakatosvikira pamasvikiro izwi guru kana kuti svikiro guru ranga riri muno murainzi Matangira ndo rakasvikirwa rakataura rakanzi ende ndo rakava mhupuro yekupupura kuti pano pane murume wandaona ari kupenya papi ane nhau yaanayo nhau yaakatsanangura akataura kuti izwi rababa riri kunditi izosiyai ndatumwa ndini Johani ndatumwa zvichinzi siyai mitambo yamuri kutamba iyi izonotambai mitambo iyi yandanzi nababa tinotambira kurenje kusango ndimanzwa izwi rababa rakava richitaura zvipi izvi kuroti rakarambana nemashave saka nhasi kana taakutaura kuti njuzu inopindirana papiko nomudzimu unorawo Mwari yakatoya kunozorodza midzimu nemashave izvozvi izwi rinotaura kuti endai munotora midzimu iri kukunetsai mirongedze sekurongedzwa kwanofanira kuitwa nokuti kana ichinge yarongedzwa zvapfuura zvapera ko mudzimu unozounzi urambo uchifamba ndoupi izwi rakataura kuti gogogoi muno muAfrica mashave inopindirana papi neimwe mutsvene waMwari inhema idzodzo ndo vanhu vari kunyepera vanhu yamanjuzu yekuromba mukatarisa manjuzu ari kunzi manjuzu ari kuti ini ndine njuzu handiti mazuva mashoma anoita mari woita mazimota woita chi kunyanyanya kune kuritiro kune kunana amai wechikadzi kana kuroorwa haaiti anenge achiita chifeve so achikechwa achiitwa sei ngatitarisei mudzimu unokwanisa here mudzimu kungupenda muromo uchiizora macutex uchiita sei uchiita zvechirungu mudzimu zviriko here kumudzimu hazviko handiti asi nhasi unowo njuzu ari kuwandira mutaundi noma zvakazara kuno kumaruzevha hakuna vashoma kusangana nomunhu akafanana neupi neiyeyi handimanzwa zvakata eriya yedu ino hakutombonzwa munhu akafanana neupi neiwoyo nokuti isitotaura chokwadi kuti hapana izvi hauzi mudzimu hakuna zvinhu zvakadai izvi vari kuromba kamuda kuona kuti kuromba ndikokuti zvinhu zvake zvinotanga zvinaka mushonga une paunotanga uchipisa koziva mushonga paunenge kuti watonhora zvinhu zvaita sei zvapera ko mudzimu uyo waenda kupi njuzi yaenda kupi uraiti kana zvinhu zvichinge zvakudhakwa usisingawana mari waenda kupi kana toti imi muri kuti injuzu ndo iri kumupa mari ndeiri kumupa pfuma ko nhasi zvinhu zvadhakwa izvi waenda kupi amen unenge wadzokera kunyepa ikoko kuromba hazvibatani hakuna zvinhu zvakadaro ko vanoti ivo vanenge vachiri kuchivanhu vozopedzisira vakunzi madzibaba nhingi kana kuti anenge ari sekuru ozopedzisira vakunzi madzibaba nhingi vachinja zvakare vasekuru zvinofambidzana sei right zviriko zvinomboitika senzira yekuti iwewo pache zvako uri shiri here inenge kabhetibheti inongoshamira zvese zvese kwangonakidzwa handiti nekuti tinotaura nhau yekuti kune mweya mutsvene zvinhu zvakaita senina nhambokireshwa dhimoni kana kuti chii wakangouya handiti mweya mutsvene kune mweya murindiriri kune mweya muchengeti mweya murindiriri wakafanana nekuti imi makireshwa dhimoni rabva kune mweya unouya kunochengeta nyama yenyu iwe kuchichengera kuchivharidzira chii dhimoni handimanzwa koziva mwewo kuti muri kuchengetai wokuti maita udambudziko reurwere wakuya kunokuchengetedzai futi banani pamuriwo uri pamutumbi mingani mitatu iwewo kana wakaenda kumasowe nedambudziko handiti reurwere nhasi uno urwere hwapera nawo handiti wapera nokuti kudenga kwakunzwira tsitsi kwakutumira ngirozi inowa ini muchengeti pamutumbi wako ine zvitsividzo zvainokupa kuti izvi kwete chirega kuputa fodya
chirega kunwa doro handiti. Nhasi unewatsonza kuti miri wangu wasimba nokuti wakaenda uri murwere. Wakaona kuti miri wangu wasimba ndakunzi nenge. Wakudzokera kumafaro. Mweya wewe waenda pai parutivi. Kana unga wano mudzimu uyo wadzoka. Wadzoka wapa nani? Wakugaudza futi, watanga futi kupota foja chifembo, wakuchera makwenzi. Ndio zinopa kuti mweya hati uku. Iwe ukangosimba ukaziva kuti chane zuro nehope. Ukaziva kuti chane zuro nehope. Chakandikanganisa inini kuti ndiite basa raMwari. Kana kuti chakandikanganisa inini kuti ndisaite ini chinondikanganisa kuti ndisaite basa raMwari. Ichi handifanike ndichiita. Unochengeteka nezwi raMwari. Izwi raMwari rinokuchengeta. Asi ukada kunakidzwa nemafaro, izwi raMwari harimbofarika kuchengeta. Zvachose. Nekuti nyika inonakidza nezvainope ine vamwe vanhu vane mukanwa munotapira. Mukuti akakutaurira kuti nyama yenguruve inonaka kudarika yehuku. Iwewe uchasiya nyama yehuku uchindoda mbotesta nyama yenguruve. Asi kana ukabata ukasimba, uri mupostora munamati zveshuwa. Une chipikiro chekuti ndinofa ndichinamata. Unofa uchinamata zveshuwa. Mweya Mutsvene unokuchengeta. Kumachechi vanhu vari kuchema zvikuru kuti vana madzibaba kwatiri kuenda, vana papa, kupi kwese kwatiri kuenda kunobatsira. Unonzwa zvinzi aiwa zvemidzimu zvasara izvi. Mudzimu atoo mashave. Chiri kuitika ipapo? Midzimu mashave here? Vanhu vachaziva kuti voteedzera zvipi? Nekuti isi takangorira chiziva kuti Mwari nemidzimu yako ndo vanokuchengetedza. Zvineko zvino vanhu vakunzi aiwa zvemidzimu izvi chisiyai. Vamwe vati matambudziko atakusangana nawo tichaziva kuti kutuka kwatiri kuita midzimu here kana kuti. Right. Nyayo iri pakanaka. Hakuna anoenda kudenga asina kupfuura nekumidzimu yake kuzuva reperero. Animanzo. Asi nhasi uno kuti isi tichagonera midzimu iye. Hatichaikwanise nekuti takuchitora zvikwambo tichiomberesa kuti mudzimu. Tichitambudza vana vevanhu. Vanhu vachitadza kuroorwa, vachitadza kuita zvavanenge vachiita nemidzimu ipi. Mimwe inenge isiri mudzimu. Nawe zvinezvi kune maprofita ekunyepa. Yenhema asiri kana mweya. Handiti? Ndo zvakafanana nenhasi kuti kune mumwe munyepa kuti ndino mudzimu. Iye akatoromba chikwambo chake. Handimazo. Ndo zvakarambwa neizvi izvozvo. Kuti izvi amuzvigone kuzviteedza izvi sezvaitwa kumashure. Chiteera iyi nzira yakachena yakasununguka iyi yakauya neizwi muno muAfrica. Handimazvona. Saka nhasi une iwewe chinozopa vamwe vanhu vacho kunzi dzoka kumasowe unogadzira kana kuti mudzimu yako. Inyaya yekuti unenge wasiya usina kugadzira chivanhu chani chababa naamai. Nekuti hakuna munhu anopinda denga asina kusvitswa naamai vake nababa vake. Ndiye Mwari wokutanga. Mwari wake nababa vake namai vake nababa vake kana kuti iye nababa vake ndo vanomupupurira kuti mazwi ake asvike kupi kudenga. Nekuti iye Mwari anotaura kuti hausvike kwandiri usina kusvika nokunani nekuna baba wako usina kugona baba wako namai vako. Wopinda nepasuo guru remwanakomana Yesu Kristu. Kuri wako kuti kunzira yababa waenda. Pamagedhi anokwana matatu aya kana yakatambanuka kuri waenda. Asi chinotaura nechekunzi Mweya Mutsvene wodzoka zvakare wotaura kuti musatuke marudzi akakura achikuchengetai. Mukunzwa zvekutaura? Musatuke marudzi akakura achiita sei? Zvakafanana nokuti nhasi waona kuti waroora mukadzi wechipiri, mukadzi wokutanga hasisina basa. Wakunakidzwa nomukadzi wechipiri hazvisiri izvo. Handimanzwisa. Ndoshona zvayakaita. Mudzimu iya yati kunzi midzimu yakarongedzwa nenzira chaiwo. Hainetsi. Asi ukaita nezvisiri izvo, ukada kuidimbuzira ukaita nezvisiri izvo, inonetsa kuti uirongedze. Nekuti kana yematangira akaudzwa zvokuita. Akatombozviramba. Akatosvika Johani akatosvika asi pabira raisvika iroro aitotambidzwa mukombe asi aiutambira achibva auieresa opa umwe munhu. Doro rese ranga riri papo kuratidza ukuru hwaMwari. Hapana doro rakadhaka munhu ipapo, rese rakatamba ipapo. Zvakava nechapupu kunze kwakuchenda kuti chikonzero sei doro risiri kudhaka vanhu. Pasvika munhu mukuru ane simba rakaita sei rakakura titinzwe zvaari kureva. Vamwe vakaramba. Asi Johani akaenda pasi pemuti pomuonde akaimba hosana. Achimba hosana mavhu nemarara zvakadaira.
akambosungwa akaenda mujeri kusera akaonekwa ari kunzi kujeri zvaireva simba raMwari. Handiti raiedza kuti vanhu chitamai uku kwamusiri kungokwanisa chifambai makadai asi chisiyai mapedza nhau dzani dzenyu. Mandimanzisa ndo zvayakaita nhau yamuri kundibvunza. Tichida kupendera madzibaba lafu tingati here nyika yakusvika kumagumo nekuti iko zvino tikuona kuti kurwisana kwanyanya munyika yatigere kurwisana kwenyu mimi vanonzwa Mwari ndimi kunyanyorwisana because iko zvino tikutonzwa kuti kune mamwewo maprofita kana vanhu vaMwari vanonzwa mweya vanenge vachiita kuti uya nechakati uprove kuti chiri muhomwe mangu kana kuti chiri pai pangu ndezvechokwadi. Anozopruvwa kuti shuwa kune vanzwi vemweya vechokwadi nevanzwi vasiri vemweya vechokwadi ndiani. Takusvika kumagumo kwenyika chii chakuitika kutaura chinhu chokwadi. Iye zvinezvi yakwana nguva yekuti chakaipa chibude pachena, chakashata chibude pachena, nekuti kumagumo kwenyika kwavako. Sei ndiri kuti kumagumo kwenyika kwavapo? Chinhu mavambo achene chine magumo achene achiri kukumbidza kuita sei? Kuita. Ende hachisi kunonoka kubatika. Muenzaniso semaprofita akauya pamba pangu aya. Haiziva kuti pamba patirikuenda pane muprofiti, pamba pomuprofiti. Asi asangana nedambudziko rekuti apoterwa nakomuredi. Akamutinhira ipapo ishamhu yaMwari nokuti muri kuona kuti vakabvira kure nebhuku ravainyora vachisainisa vanhu vachibira vanhu. Mwari akavatinhira futi muvhireji mavakamboba futi mupi muye. Chokwadi chaMwari kana chakuda kuti chibude chinongobuda ndobva chabuda. Chokwadi chipi? Chiye abatiwa Dhiniwe naAroni. Handimazviona? Vabatiwa kuriwa kwokuti chokwadi chaMwari chaita sei? Chava pedyo ende chavapo, chava matiri. Vanoona yava nguva yekuita zvinhu zviri pachokwadi chekurarama. Makambozviona here kuti imi makada kuti ndoda kuita zvinhu zviri seti zvisina kana chitsotsi pakurarama kwangu? Zvinhu zvenyu zvinokutambanukira iso, zvinoita upenyu hwenyu hunoti twasa. Pamune mada kuita zvinhu zvechitsotsi soso pamberi apo kapo, munoona zvinhu zvenyu zvinotanga kuita sei? Kunodonhera pasi. Kuriwa kuti kutonga kweMwari kwauya, mhinduro yaMwari yavako. Kune vanonamata namatisai ende mubate chipiyanisiso chakaita muinzwe izwi raBaba tiriri kuti kudii. Inini hangu ndo basa ndo chikafu kana tikatonzi kubva 6 to 6 tisina kudya chitaura nhau yaBaba ndinoitaura nekuti ndinoinzwa nguva yepfumbamwe yega yega ndichipfukama ndichinamata kana munguva dzimwe dzakanorara ndinonzwa kutaura kweizwi rine chidzidziso cherwendo rechishanu ndichitaura kuropa rangu. Ndinozvitaura kumberi kwosova ndichinamata. Tichida kupendera ndiapi mabasa anobatwa namadzibaba lafu zvichida kune vamwe vane matambudziko vanogona kuti tatenderera taneta zvichida hazvizikanwi pamwe ndimi munogona kuvayambutsa pazvirwere kana matambudziko vanenge vainawo. Ndiapi mabasa amunobata kuno kutiri kuMount Arwen ekuti vanhu vanoda kuzokubataiwo vachida kubatsirwa matambudziko vanokubatai sei? Piri, regai nditaure ndichiti mabasa andinobata inini akawandisa. Manzwa? Mabasa andinobata inini akaita sei? Akawandisa. Inini chandinogona ndiri mukumbiriri kuvanhu. Handiti Baba ndimi makasika nyama iyi, hamuna kuisikira matambudziko. Ndoitei mwana wenyu wauya, ndipe nzira ndipe zano, tiyambuke. Muri kuona munhu wandataura kuti nhasi mukadzi abva apa nomuya anga ari mukuru kuevhanjeriko, anga ari mudzidzi, mudzimai anga ari mudzidzi, asi aziva kuti kana takutaura kuti panoyambutswa vanhu pane chiremba pane basa raMwari pavhireji panzvimbo mudunhu enda pana madzibaba lafu vauya vakauya ndikati andisi ndakuda naye isimba raMwari ndimi mazviziva kuti kuno muridzi wenyu ndiwa munosangana naye ndiye ane chekuita pakurarama kwenyu. Nanhasi ndiri kuti mabasa andinobata akawandisa akawandisa. Izvozvi ndiri kutaura kuti ndina amai vano amai vemudzimai wangu wepiri. Mangoti chete mota yatadza kunosvika
panzvimbo dai mavaona vanga vakastroka svondo mwedzi watuperei svondo riri kutanga vaenda kuchipatara nchienda zvenyuma uchawa zvadhakwa hazvichagoni munovabvunza handina kana sendi randakati ndinowapa kutaura kuno kvari kufamba zvekuti dai ranga rizuva ranhasi maisvika vari kumira pamberi pevanhu vapostori vachitaura muchivaona nezvavari munoramba kuti vakastroke hapana chavaigona kuita vaingosumudzwa vachienda vachidii hapana chavaikwanisa mukavabvunza vanokutaura dei varipo vari apa vachipupura vachitaura pamberi pevanhu mhuri yeZimbabwe yainzwa mabasa handiti ndini ndinoita ndakati ndini ndarasika izwi rababa ndo rinoita ndopanotanga kurasikira vaprofita kuti ini ndini ndinoita ini ndiri mutumwa anotumwa neizwi raMwari saka handigoni kuti ini ndini ndinoita zvinhu zvipi ini ndiri nhumwa inodzwa zvokuita naMwari saka ndinobata mabasa akawandisa akawandisa yekuti pandichaita musangano ndinofana kukukokai zvimwe zvamunoona nemaziso enyu ei imwe yenyama imimi vanhu ndichiita basa muchiona muchitoro mavhidhiyo muchiita zvamunoita ndi muchiona ndichiita basa randichiita nderaMwari handiti nderangu ndikuti ndikati nderangu ndarasa nzira handimanza kutaura kwangu basa raMwari ndo zvariri kutaura ndo mabasa angu ndinobata akawandisa aiwa tinotenda madzibaba mazvinzwira muri yeZimbabwe vandakagara navo ndimukoma Love kana kuti madzibaba Love Mo sekutaura kwavaita vakati aiwa inini kusangana kwandakaita nemi inyaya yandakanga ndaendesa kumatare nhau yekuti pamba pangu pakasvikawo vana madzibaba vanozviita vana madzibaba asi vari vefeki vakazoita kuti zvese izvi zvakazobuda mushure mekunge vavakokawo kuti aiwa imbouyewo mutibatsire vakazoona zvaishandiswa kuti aiwa zvakanga zvisinei nechitendero chana madzibaba sekutaura kwavaita vakati ininiwo ndiri madzibaba ndine zvizhinji zvandinobatsira vane mastroke hanzi uyai vane matambudziko hanzi uyai zvakare tinobatsirana changu imvura nenhombo zvimwe zvese isimba raMwari tizosangana zvakare pamamwe maprograms eZita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tichiti chisarai